Nawe musikana iwe, ko zvandasara ndega ndega munomu, ko vanhu vese vaenda kupi? Iwe unobvunza inini kuti vanhu vese vaenda kupi? Ndiri bodyguard wako here inini? He? Hayo pindura mhani. Asi ndararisa bhawa rikasvika pakuvhara vanhu vese vakaenda kudzimba. Hede. Haya, zvakaoma shu. Kukara doro mokanganwa kuti bhawa richasvika pakuvhara. Manje wapfidza. Chitobuda muno. Ndoda kutsvaira muno ndirare inini. Zidzupura ndire muno. Ah, right. Aya ndo anonzi mahwambe murambe manje. Chinzwa kaiwo chiponda moyo ka. Kuda kuti titoita action panapa. Ho ho ho, musati maenda kure. Handisi chiponda moyo chenyu baba imi manzwaka. Ndashaya kuita kakomba kakaita sewe so chireshe chokukosera mubhawa. Haa maya usaganze ka wangu. Ndikuda kutokuitisa bag waiziva. Dzikama iwe ita steady. Ndoda kutongoti iwewo ndipepe kurara. Ndobva ndatongosimula ma 1 or 2 nini ndobva ndatongokusira ka 50 nozha. Wobva watoita mari. Waibata. Imi baba imi mukwane manzwa. Ndozvandisingade manje izvozvo. Ndomashura akabhoiriswa manje. Ini ndotengesa mubhawa hongu. Asi hazvireve kuti ndotengesa muviri. For your own information, muridzi webhawa rineri ndiye murume wangu. Ende musoja. Saka fambai fambai muende nekwamabva nako. Ndisati ndamufonera akakukanganisa izvozvo. Haa, mahure munonetsa kudhila nemi nimi. Kana wakukechwa nemuridzi webhawa wadatanga kutokandira kandira zvimakomi bheki zvisina kana order. Apa unoona kutombonaka futi. Wekachibage bage kemunhu kana kana njere kadofo. Eh, handina kana basa nazvo. Ndingatohure nevanhu vane mari panewe mero zvaro. Buda muno, hamba. Sanitize wanza. Haiwawo. Bvira apo. Sara wakadaro. Unenge une shavi ranambuya rehurombo. Damn it. Mutsai Felix na Lloyd muuye kuno ku 1 2 3 both of you come here. Why don't you grow? But murasta uyu anotogona ane mari kauyu. Ndoita seiko? Ndomudedza here kana kuti ndoita sei? Ndokwanisa kutowana mari yakiki yechikoro kapa. Apa Thandi watambisa mukana manje apa. Damn it. Ah, right. Kana bhiya racho rinopera musoro apa. Ndabva ndaita sober. Kuita sober rasta chai chai. Ya, aya ndo anonzi mahora manje. Zvandakutoita ka ndakutorova ichisoja chaiyo chaiyo. Ngandipinde pasi peuswa apapa ndirare ndakatomirira kuti kunze kwachona kungoedza. Because hayi zvinezvi hapana kana taxi one inombouya apa. Haa Bhutisi, hausi waita dzungu here paya paya? Dai watongoteerera zvandakuudza chete. Haa iwe, hazvina kana basa izvi. Zvandatoita izvozvozvo ndochigai. Munhu anga asingade kureason apa achida kuridza mhere. Ndaifanira kuita sei? Chigai kwanga kutongori kumugagada. Waibata? Haa tapinda wangu. Godhi rakawanda kudai iri. Haa tamurera zviripo. Anga abata bhandi rake rakanaka chaizvo rine mari yakawanda. Asi umm haa handina kugadzikana inini. Mangwana chitunha chemunhu watauraya chichapfuma chichiwanikwa and obvious vachabva vaziva kuti mashurugu ari around. Tinobatwa tikaitwa kanyama kanyama boys. Simba hana semurume wangu. Inga unozviziva wani kuti Shurugwenzi never back down. Haa apa plan iripo ka. Transport ichatotanga kubatika ka. Totoita make sure kuti tabuda muno mumhondoro. Ah ndapreswa neweti rega ndiitire pamahuswa apa. Ah sha pano pari kutonhora ngatibatidzei moto mahuswa hobho aya tidziya. Haa apa ndopawataurawo wangu kubva gore richitanga. Ngatitotorei katsumbu tibatidze. Kana uchinge wapera tobatidza kamwe. Haa kana ngatingobatidzei hwese ndokahwani manje because 4 mai manje dzinenge dzakwana ka transport inenge yakuwanika. Ah pane munhu kapa. Hona ka movement iyi. Ah munhu ka uyu shamwari ngatimuurayei. Anzwa zvese zvatanga tichitaura ka uyu.